following the persecution of Commander Comrade Geza's wife and other members of the family, we have resolved that this is it. Enough is enough. And the demonstrations will start on Sunday, 23 February 2025 at exactly 8:30 in the evening. The next day, Monday morning, everything will come to a halt. Anentramberi Zvekare on another post achiti, the signal is now been set into motion. The decision is above board. No going back and no surrender. Comrade Geza tichatozoonana nawo mu New Great Zimbabwe. This time, when you see military armored vehicles on the road, they're there to protect you and deal with hooligans. Anentramberi on another post Zvekare oti, Sunday 23 February, leading into Monday morning. Commuter omnibuses, retailer shops and other businesses may consider to stop operating on Monday because it is going to be a different Monday morning. Vanhu vaneta nokushungurudzwa nokushandira mhuri yamunangagwa. Ndomasvika nomurayirwa panapa nevakomana namajara tiri kuona kuti aiwa zviitwa zviri kushamisa panapa muchiona vakomana vana Geza panguva inoyi tichiona his family aiwa ichiva ichitongwa panapa muchiona kuti mukomana uyu ari kuuya ari vocal and ari kuuya achinyatsotaura zvese achifumura and achidhimanda kuti mutungamiri wenyika arizeni. Panguva inoyi muchiona namajara panapa we do not know kuti vakomana ava vari kumbotemba nei and maforces ari behind and akambomira sei zvakamira sei. Muchiona vachiva neconfidence vachiti aiwa vanotostate date vototaura kuti mukazoona vakomana vemilitary varimo mumastreets vari kutokuprotectai nekuda kwemashandiro anenge vachiita. Ngotiziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kana comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.